Ini ndiri mudzimai ane 31 years nevana vaviri uye murume wangu ane 39 years. Zviri kundinetsa ndeizvi: murume wangu anondireva nehama dzake, uye pandaiva nenhumbu yemwana wechituu aisatenga chikafu kana preparation akaramba achiti tenga neyako, handiti unoshanda. Ndakashanda kusvika ndave mu36 weeks plus ndobva ndazoti kubasa ndakumbomira ndabatsirwa, hapana kana help yandakawana. Ndakadzokera kubasa after 6 weeks nemucheche. Laki murungu akabvuma. So murume wangu anoti kana adhakwa anotanga kuudza mafriends ake kuti handitenge kana chinhu zvacho, uchachangamuka. Saka shamwari dziya vakundipfimba vachiti haudi hako kudanana nesu, uchabva hako ipapo. Saka ini nenhamo yese iyi ndandafunga kusuduruka hangu, because kubva neMonday last week tatisina upfu kusvika Friday ndazobuditsa mari yangu ndikatenga, so ndikada kurongedza aripo anondirambidza. Ini ndafunga kuti kana akangobuda ndototsvaga mota yondisengera zvinhu zvangu ndoenda. Ndinganzi ndatadza here? Because musi wandakanotsvaga upfu ndichisvika nawo pamba akabva abuda kunotenga fodya nedoro rake. Ndikaudza hama dzacho, vanoti tichataura naye. Ukazobata foni unoona wakunzi ibenzi iri. Ndingatadza kutenga chikafu sei? Angandichengeta zvaakaita iyeyu anei? Kana adhakwa anotora mwana chero pakati peusiku, votanga kuridza redhiyo volume iri pekupedzisira, mwana achichema. Kana kuti ini ndonyararidza mwana obva avata, iye anobva amutora otanga kumukanda mudenga omumutsa futi, apa mwana anenge achivhunduka. So last time paakambozviita ndakati pamwe akupenga pfungwa chaidzo. Ndaizama kuti ndikada kutora mwana obva andidzipa, saka ndakazobaya bhatoni rekupanika kusecurity. Ndokubva yauya ndobva ndataura zviri kuitika. Iye ndokutanga kutuka masecurity aya. Musecurity guard ndokubva afona kumaofisi avo akati pari kudiwa discipline. Ari kudherera munhu wacho, akadhakwa, hadzisi mbavha. Ndobva pauya vamwe 2 vekusecurity kuya, ndokubva arohwa ndokundorara. Mangwana vakabva vabuditswa, saka vadzoka vaiti kuhama dzavo, uyo ndondorova nesando vachireva inini handina zvandakataura. Vakauya kwakuti ndakatoremadzwa, ndakaroherwa akafira mberi, because vaiti vakagara havachagoni kusumuka vega, vaitobatirira something. So kubva ipapo ini handichadi kugara navo, because hama dzavo vakati mukadzi ibenzi anokusungisa, siyana naye. So nezuro ndakabata foni yake murume wangu, ndobva ndaenda kuchati yake nasisi vake vachiti iwe wakanzi une zinyoka riri muchiuno mako, haridi kuti uite mukadzi. Saka ini ndaakutya, ndaimboshinga asi izvi ndakaita mucheche pazviri. Vakataura zvekuromba kwababa vacho kuti hanzi kumba kune urombwa wakasangana neuroyi, asi n'anga yakati munozondidana kana kwanaya nekuti zvine manjuzu mukati. Ndikabvawo nhai ndinganzi ndatadza here, asi ndinobva ndichitiza because kuvaoneka vanotanga kusiririka, asi pasina 3 days vototanga kushusha futi. Saka ndinganzi ndakanganisawo here hama dzangu ndikatizawo pakadai.